Muri Zimbabwe nhasi rimwe zuva ndauya kudai nemoyo uri kushungurudzika, moyo weshumba uri kushungurudzika. Nhau yekuvadzidzi yakutishayisa hope. Pari zvino ndingade kukuzivisai kuti isusu veDrumas Media takatumirwa tsamba nemalawyers echikoro kunzi zvamakaposta zvibvisei, nekuti makatadza kutora nhau sematarisirwo amunenge muchiitwa kuti munge muchiita. Chandingade kukuzivisai masoko avo ndechekuti vari kuti imimi muri biased, makatora one side of the story, hamuna kubalansisa. Asika regai ndikutaurei ndichiti munhu atakatanga kubata tisatabata vese avo ndiva Shepherd Chingwena, vanova vaya vatakambokupai program navo. Ndikavaudza kuti nai mudzidzi, tiri kunzwa masoko akasiyana siyana ari kundiremera kuti ndiende pamhepo ndisati ndanzwa your side of the story. Vakati aiwa marata siya vanohukura vahukure, audio yavo ndichitaura navo ndinayo. Ndikati ndaida kuti munge tichitaura nemi tinzwewo divi renyu. Vakati handiteedzere vanhu vanopenga. Nhasi uno tatumirwa nemalawyers avo achiti iwe wakatadza kutora nhau sei wakada divi rimwe chete. Ndamboedzawo zvakare kuvafonera futi zuva ranhasi, foni iri kungoringa, haina ari kudaira. Saka side of the story yacho ndoiwana kupi? Ndopane mubvunzo wangu kuti tibalansise. Tosiya here zvakashata zvichiitika munyika nekuda kwekuti iwe unongosingade kupa comment? Kukana zviri zvitsvene ngatitaurei, ngatigare pasi kurukure. Iyo energy yamaita yekuenda kumalawyers ndinoona kunge yakawandisa kunze kwongoti veDrumas Media ndimakambotifonera, tanzwa zvavari kutaura vanava, uyai tikurukure. Ndozvatiri kungoda chete isusu. Zvehondo dzemakoti izvo yato imwe nyaya iyo. Hatina chekuita chekutaura nezvazvo zvakawanda, asi chandoda kukuzivisai zvakare ndechekuti vatakakurukura navo vakajokotwa, tsambawo vanayo. Regai mumbonzwawo zvavari kufunga pamusoro pesangano ravo revadzidzi. Isusu hatirambire kuti story irambe iripo, tinokwanisa kubvisa kana matibata tanzwa side of the story yenyu. Asi kana musingadi kutaura nesu, hatikwanise kubvisa kana kuti hapana pamuchazobvuma. Tonyarara here zviri kuitika munyika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Maiona here Drumas Media inedzidziso murondore upenyu. Mamuona here Andrew Neshamba anedzidziso murondore upenyu. Chokutanga ndikuzivisai zita rangu kuti mudzidzi Iba Stage M, ndichinamatira sangano rovadzidzi Yohani Masowe, vadzidzi vaJesu vemusi wechishanu. Sangano rinotungamirwa naMarginesta kana kuti MIJS, ndo vainzi vaWimbo, pachitupa pavo Aaron Mukuta, ukwaMtumba uko kumadziva uko. Nhau yandakudaidzirai ndeyekuti chokutanga ndinofunga makamboona mazuva apera ndichikurukura nokurwa kwandakaitwa musangano zvakabuda pasocial media. Saka nhasi ndakudeedzai futi pesocial media kuti muone kuti zvandinotaura zvezvi hazvisi zvokunyepa. Vari kuti wakabudisire nyaya yedu pasocial media yokurwa kwawakaitwa, haungasingafanira kunge wakaibudisa ipapo. Ndobva watumira roya ravo chitsamba ichi.
ichi nofunga muri kuona chitsamba ichi chakauya kumba kwangu chitsamba ichi zvichinzi iwo wakabudisire nyaya pasocial media. Saka nhasi ndakudaidzai futi kuti muone kana ndichikutaurirai kuti vanhu ava vanochisidzira vanhu. Ndosaka muchiona nyaya zhinji dzinorova vanochisidzira vanhu. Wakanoripota nyaya yako kupolisi unoterwa nokumba. Tarisa chitsamba ichi chatouya ichi hazisi kutaura zvekunyepa izvi. Saka ndakudaidzai kuti muone futi imi venyuzi kuti kana tichikutaurirai kuti vanhu vazhinji vanoshungurudzwa musangano munochifunza kuti pamwe tiri kukunyeperai nofunga mazviona ichi pepa ichi chakabva kuna gumbo roya raanoshandisa ichi. Saka imimi vesocial media futi vachakuchisidzirai futi vachatumira futi vanhu kumba kwenyu kuya kuzorichisidzirai vachikupai chipepa chakafanana neichi. Ndo unhu hwavo hwavari kuita vari kutora mutemo wenyika vachiuisa mumaoko mavo ivo vachiti isusu hatisungwe. Saka ndiri kukukurudzirai vesocial media kuti vachauya kumba kwenyu vachikuchisidzirai nechipepa chakadai so. Ndo chimwe chinhu chokutanga ndinokukurudzirai kuti imimi musapinzwe fiye naIshumaeri Magodi. Dambudziko ratanaro ndakutaura ndachitaura chete kuti muone kuti zvandikutaura hazvisi kunyepa. Dambudziko ratinaro ndiri kuona sekuti Ishumaeri Magodi akauya pagora pai 1983 ane chirwere chepfungwa achirapiwa naMIJS. Saka ndakuona kuti chirwere chepfungwa chiye chadzoka nokuti MIJS havasisipo vaimunamatira. Saka ndiri kuona kuti chirwere chepfungwa cheche chadzoka kwaari. Saka vanhu vazhinji kwazvo havasati vachechuka kana kuti kubepura havasi kuzviona kuti chirwere chepfungwa chiyechi chadzoka pano murume uyu nokuti zvaarikuita musangano raMIJS hazvisisiri izvo. Munhu ari nomahwaro wevanhu pamberi pevanhu unorohwa panapapa, vana varipo, varora varipo, unorohwa pamberi pesangano. Mutemo wacho ari kuutora kupi wekuti anorohwa vanhu pamberi pesangano? So kuona kwangu nepfungwa dzangu ndikuti chirwere chiye chakarapiwa naMIJS chadzoka pari, pfungwa dzake hadzisi normal. So munhu akauya ari murwere wepfungwa achisungirwa kumagamu 1983 ndo paakauya akutora mutemo wechechi wekwamarange nokuti akaberekwa kwamarange. Ishumaeri Magodi akaberekwa mamarange ndo chechi akaberekwa. Aberekwa mamarange ndokuya kuzorapwa naMIJS achihwara pagora ndokutendekwa kwaakaita akabva kwamarange. Saka akutora mutemo wekwamarange wokutora vakadzi vakawanda ndowaakisa musangano redu akachinja bumbiro remutemo ratikasiwa naMIJS ndinaro iri harisi zvefeki. Rinotaura kuti Ishumaeri Magodi ndi chairman iri. Rinotaura kuti Ishumaeri Magodi ndi chairman, haasi mutumwa wesangano, ndi chairman wedevelopment yedu yechikoro. Ndo zvarinotaura iri. Bepa iri akarichinja iri akugadzira rake iye rikufita iye pano zvaari kuda. But pabumbiro remutemo iri rinotaura kuti ndi chairman Ishumaeri Magodi. Handisi kutaura zvokuti ndikumuvenga kana kuti ndikumuita sei kana kuti ndikuita sei. Aiwa, ndikumutaurira chokwadi. Ndine bepa rimwe riri panapa futi iri ndakaripiwa naMIJS. Iye haana Ishumaeri. Pamukuona ndakapiwa naMIJS. Ishumaeri haana iri. Ndakanzwi kumberi uko usanyade kutaura zvinhu zvesangano. Iri haana Ishumaeri. Mukuona ambune ndikaripiwa naMIJS. Ine signature yaMIJS. Rinotaura kuti Ishumaeri Magodi uyu ndiye ari pazasi apa akasaina po ndi chairman. Harisi kutaura zvokuti ndikumuvenga kana kutaura zvokuti ndikuita sei. Ndiri kutaura kuti ndi chairman, haasi mutumwa ba. Saka tiri kuti Ishumaeri Magodi atora zvinhu zvaMIJS kuzvita zvake akachinja bumbiro remutemo izvi zviri kunze kwemutemo achigadzira rake riri kufita zvaari kuda iye. Saka tiri kuti aiwa zvaIshumaeri Magodi hazvisiri zvaMIJS nokuti achinja zvinhu zvese zvaMIJS ari kuisa zvake iye zvaari kuda iye musangano. Saka ruzhinji rwevadzidzi ndatidi kutaurirei ina handichisidzirwa naye kana nyangwe akatumira chipepa chakadai handisi kumbotya
nokuti vakatondikwadza vakandishora mbabvu nenyaya ndikutaura iyi. handisi kucha, mapepa angu ese aripo panapa, zvinhu zvangu zvese zviripo, handisi kuchidzira zvese zvokundisungisa zvese zviri apa. Izvi zvino zvekumakoti macivil court aya majaji nengi zviri kutaura kuti kajokotenda unonamata zvekucivil court izvi handisi kunyepa. Ndakawina ndakaenda futi kuno imwe ndakapuraya iyi kajokoto ndakawina ndikanzoenda unona zvandiri kutaura handisi kutaura zvokunyepa, handisi kutaura zvokunyepa. zvese zvandiri kutaura izvi ndozvekukoti civil court. iri kuti kajokoto unokodzera kuti unonamata panzvimbo asi mapepa aya haasi kushanda. Ukaenda ipapo vanotanga kukuimbira nziyo, handiri mukuona rimwe, vanotanga kukuimbira nziyo dzechimurenga. ina handina kupanduka ini. Sangano redu Joan Masowe rakatanga nomunhu ainzi Shoniwa Suspense. 1931 achiuya akataura kuti musanamate nevarungu kana zvinyorwa zvavo musaverenge. Sangano redu isusu rakatanga nomunhu ainzi Joan Masowe, but zita rake chairo chairo. Akaberekwa naEki Mugwambe naJack Masedza mugore ra1914 musi wechina nonguva dza7 o'clock 31 October achiberekwa. Akaberekwa nemweya mutsvene. Jesu vachidzidzisa vakati Shoniwa haana kuberekwa semaberekero atakaitwa isusu, asi kuti akaberekwa nemweya mutsvene. Amai aEsi vakazvitakura nhumbu yemweya mutsvene mushure mekunge vaJack Masedza vabatwa vanovharirwa kujeri. Vavharirwa kujeri ndopa vakazoenda kujeri kunotera kunoona murume wavo zvikanzi baba ndinoziva masiro yamakandiita ndakazvitakura inini. Ndopa akanzi naJohani ari kuzviti Johani usanotaurira vaprista vaRoma unourayiwa. Ndo vakabereka munhu anonzi Jack Masedza. Ndo gore rakaberekwa randakutsanangurai. Ndiye akava muvhuri wenzira. Akazoya kunotoni ane 18 years akuya kuita basa iri. Akatsanangura akati ndikutaura chidimbu chete. Akatsanangura akati kumashure kwangu kuno vachatera, kumashure kwake handigoni kusunungura rwandiro rweshangu dzake. Aitaura Emmanuel, but vasangana naEmmanuel havana kugara choto chimwe chete. 1932 Emmanuel achiita basa. 1932 Joani mushure mekunge aenda iyo inorondeka kura inokutorera ngwa ndakuita chidimbu. Emmanuel aenda akasira basa. Emmanuel aita basa guru ndikutaura chidimbu. Emmanuel aita basa akasira basa rese. Pakataunganidzwa maprofita vese ndobva vaunganidzwa munyota mu 1945. Zvikanzi ndaona paita mombe yaberekwa asi pasina samukuta. Zvikanzi vaprofiti vese rapanurai vakatadza kurapanura chirahwe ichi chikarapanurwa naWimbo. Zvikanzi ndaona kuberekwa kwezvi pasina anoripupurira. Zvikanzi naEmmanuel igloria iri kutaura mwana uyu. Ndopakanzi naEmmanuel taura iwe taura iwe taura zvawakatumwa. Aimwa Jesu vakati ndichiri nyerere ndichati ndotaura, ndichiri nyerere ndichati ndotaura. Ndobva vaimba zvikanzi mirirai nguva ichauya, mirirai nguva ichauya, mirirai nguva ichauya, mirirai nguva ichauya. Zvikanzi ndaona kune road yakavhurika iri kudzoka ita dikiso. Zviratidzo zvaitsanangurwa munyota. Zvikanzi ndaona sinema mune chakanzi Denby. Zvikanzi vari kuda kunamata Jesu kuti vasangane nomwanakomana waMwari ngavachiteura murume Wimbo, asi vachatera nyama yangu ini mujiwa dzangari ndichavadzorera kunyika kwandakavatora. Ndosaka muri kuona vachiburuka mugome imomo amujiwa dzangari vangu vanobhururawo amujiwa vangu vanobhururawo remombe pamazowe papurazi pavapo. Vese vakavatera vakaenda vakanosvika kuzowe kumapurazi vakauraya bhururawo remombe. Zvikanzi kuti munhu nomunhu atambe Jerusalema ari kumusha kwake vachicheka vachisungirwa makanda. Ndosaka munoona kuno vamwe vabedu so vanosungirwa makanda kana zvichitiro kwaManuel. Ndopa vakasarira ipapo. Vamwe vese vaprofita vese vakaramba vakati hatidi kutera Wimbo nokuti Wimbo mwana mudiki kwatiri. Awimbo ndo vakasiwa basa rese vapiwa naEmmanuel vakapiwa tsvimbo inonzi vakatishandira muchinjiko uswa watekurwa nevarume 6 ukaendeswa paMutumba. Sanctuary yakaendeswa paMutumba. Musangano wegore wakaendeswa paMutumba. Meditens yakaendeswa paMutumba. Sinairo yakaendeswa paMutumba. Zvese kubva kuchiweshe. Zvikanzi chiweshe haichanamatirwa.
ndaona mahwina chipo chokuturika mureza ndosaka muchiona mukaenda chiweshe kuno kuturikwa mureza mutsvuku pese pese zvanzi muno muchiweshe mahwina chipo chokuturika mureza asi domboshawa kwaibva kuno vaizvita Julius vaibva domboshawa zvaka ndaona mahwina pfuma yamagadheni murewa ndaona mahwina chipo chokutonga mhosva asi mese makundwa negora ndio yahwina chipo chiri mweya mutsvene pana baba Wimbo saka nofunga chidimbu inhoroondo yoyo anoda kuzodzidza anouya chidimbu chandataura kuti muone sangano redu parakatangira baba Wimbo achitanga 1987 Aaron Mukuta vakatotanga kumashuro vachigwisana nemweya yechiIsraeri yaizvita naKirebi ana Joshua ana Aaron majinesta vakataiwa mweya naKirebi nana Joshua imweya yevarungu ngatinamate Jesu hakuna Moses kana Kirebi kana Joshua ngatinamate Jesu ndopakatangira zita rekuti John Masowe vadzidzi vaJesu vamwe vakasarawo papa namadzibaba vakataiwa Wimbo vadi varasika vawe Senegal amdzidzi vakaimba vakati kune mushakudenga wa musingazive kune mushakudenga wa musingazive vakatsanangura vakati imba iri kudenga itaona waprofita ndaona ikanzi Senegal zvakanzi Senegal inamatwe asi imba ikatakura zvombo zvezvi zvino mazwi ari kubuda mukati memba inonzi Senegal zvakanzi mazwi ari kubuda mukati memba inonzi Senegal inoti kuna baba nemwanakomana naGabriel mudzimu unoera hapana Moses kana Peter kana Kirebi kana Joshua haikona kukonya nemweya yevarungu Jesu vachitaura vakati kubva nhasi musakuzana Moses kana ana Abrahama vakuwasha varidzi kudzai mwanakomana waMwari ndopakasarirawo vamwe vedu ana madzibaba asi vaprofita vapostori vese vaprofita vese vakanga vasirwa mukuru ndani baba Wimbo pa Wimbo vachikotaura chite nyaya yoyo vaprofita vese novamwe vana baba ndopa vakasara ana madzibaba asi mukuru wavo ndiani baba Wimbo mazvona saka Wimbo vakataura nyaya yeSenegal yakauya nokuti vanhu vese vanovana vari musango ende munotora kana une mwana wawina yari kusango enda unotora mwana reururai zvinhu zvamuinazvo takunzi John Masowe vadzidzi vaJesu vemusi weshanu hatisiri madzibaba nomadzimai chidimbu chete chandiri kukupai nhasi unaye maJesu vakanga vanotori nomuturikiri wavo Alesbai Ishumairi Magodi asati akutoturikira mudzidzi kwanga kunotori nevamwe vaitoturikira zvekuteta iye Ishumairi Magodi Alesbai anaFiosu hoko ndo vakatogara pasi vakati Alesbai vakura todii zvikanzaiwo ngatichisarudza iwe murwere uyu haangatadzi kuturikira Ishumairi Magodi ndokusarudzwa kwakaitwa vapostori vakatorangana kuti aiwa tichiturikira nokuti vakura ndo zvakaitika pana Ishumairi Magodi kuturikira kwakaita mudzidzi ndopa vakatanga nyaya yekuti kune azineji tiri kukumbira kuti munhu wese anomukadzi wani ngamire nomukadzi wake hapana acharora hapana achaita sei sangano raifamba zvakanaka vaMIJS vagadzira komiti yavo inotungamira chikoro enda kutaurira iyo novakuru vakasiyiwa vacho vese avo vakatsanangura vakati vaMIJS kunyangwe ini ndisipo kunyangwe ndafamba rwendo rwangu musawedzere mazwi musatapudze mazwi angu andataura zvikanzi inini musandichire vainichirawo chavaitaura vaMIJS zvikanzi inini musandichire ndakafanana ndiri vhunurwa renyoka risina musimiriko ukaripfeka nokusiko rinovava ndiri pindu warinda zvikanzi waedzera wamuka kutaura kwaMIJS ndiwo chete mutsvene vaMIJS vakati kana maenda kumberi kwandukuenda uko mukaona munhu achiti ndoda kunotora muchinjikwa wangu pamusoro pedomba pane hombora yenyoka asonya mbobo asi inini ndikasvika nyaya mbobo ndinoigarira so kuita chidhuri anonyepera kuti ari kutumwa haakwanisi kunotora muchinjiko anorohwa nenyambobo kutaura kwaMIJS imimi vese vandasiya imimi michiti muri vakuru munotungamira development musadzinge vana vesangano nokuti kumberi uko ndiri kuda vana vangu vakakwana kufanana nokuti kana wanzi iwewe enda unofudza mombe hausi muridzi wemombe mombe dzinovaridzi saka tikuti Ishumairi Magodi aita dambudziko rokudzinga vana musangano izvo zvinozvi mukatarisa sangano redu rakasiwa rino vana vapostori vakawanda batiko zvinozvi kana 3/4 chechi havachakwana tiri kuti kana atadza kutedzera mutemo yenyika Stebron Ishumairi Magodi
isusu vanhu vakadzinga tawanda kutodarika iye ari mukati tinogona kuita demonstration kana zvanetsa kuhwira sangano raMIJS tichaenda pagora ipapo kana achitiuraya achatiurayira ipapo toona kuti mutemo waari kushandisa kuutora kupi tichaita demonstration madzidzi kunohwira sangano raMIJS nokuti vakati sara muchindiyeuka sara muchindiziva sara muchindirangarira pakati penyu hakuna achatumwa Amanuel wakatotaura kuti uyu ndiye gotwe pakutumwa hapana mumwe achatumwa nyaya iripo ndeyekuti kuzviti mambo aMIJS vakatoimba kati hozana hozana Jesu ndiye mambo panyika hozana hozana ye Jesu ndiye mambo kureva kuti panyika panapa hapana mambo mambo ndiye ari kumusoro kudenga Jesu anoti musavarire kusvisvina mvura yedova nokuti kana zuva rabuda dova rinopwa munozvibvisirei kumasaisai enyanza uyai kwandiri nyanza yeupenyu zibho ramazibho ose mambo eurapwa usho usingaperi noumambo usingagume zvinofadza mweya mutsvene wakanaka naJesu wakarurama kuimba muchiwirirana pasowe aMIJS vakatsanangura vakati Jesu anoti kuonda kwamakaita Afrika mukone muruoko rwangu rwerudyi nyangwe ndiri mutete namasimba ndobata nyika ino nokuizunguza ikakwacha wezibhorikridge ndinoibata nyika nokuizunguza kutaura kwaMIJS vakati pakugoyewa kwamwenje mudzidzi wangu wese ndinomuziva ndinenge ndiripo ndinoda kuona mudzidzi wangu wese wandakavesa ruoko pamusoro ndinoda kumuona aripo pakugoyewa kwamwenje nokuti vakatsanangura vakati mudzidzi wangu wese ndinenge ndiripo pachagoyewa mwenje Jesu achiya kutonga nyika vakatsanangura vakapedza aMIJS vakati kune Polycat kune Limbi kune Purgatoria kune Blood Ocean Fire kushandurwa kwenyika nyika yese iyi ichashandurwa kuchadzika gore changa riri dzvuku vane zvivi vacharemera gore nyika icharevurwa 24 hours vakasiya vapedza akuda rimwe vhangeri raanotaura amudzidzi vakapedza zvokutongwa kwenyika zvomagayena ese ari kudenga vakatakura vakapedza hapana chinyowani kune gungwa reropa nemoto Blood Ocean Fire richaumbeka vakatadza vakatoimba vakati kune gungwa reropa nemoto rinombeka vakatadza kana taakutaura zvekudenga ndikutarisa ndikuona kuti Ishmael magoda haasisipo Gabriel neMikaeri pavachava kuzoparadza nyika ndikuona sekuti Ishmael magodi ndiye achaita kuti auraya sangano atadza mhiko dzakasiyaudzwa naMIJS kumashure uko waitokuona musikana wekuroora pagora kumashure uko aMIJS varipo ukamona kuti uyo ndo mwana wandada haikonzwa makapedza musangano wegore maizotera kana achigara kumasvingo waitera kumasvingo osvika kuvakuru vesangano woti pane mwana wandakaona ndakamuona pamusangano akadai ndikukumbirawo kuti nditaure naye posarudzwa vakuru vevabati vemasangano ndo vaitokumbira mubereki mwana wokonzwa kana ramba pachitsividzo pakanzi hapakonzwe munhu inzvimbo inoera asi iko zvino zviso pakuti wasarura wako kadeyadeya izvezvi kutaura kwandikiita uko zvakafanana nokuti nyika ineyi tanga tino madziva ayera nachirorodziva vairema asi vakafumurwa novanhu vaipinda madziva ayo asina kupfeka vachena zvenyika ineyi zvakadzima zvimwe chete nepagora pakanzva hapakonzanwe haparorewe vanhu pagora pachitsividzo apa but iko zvino zvimwe makaenda ndopakuti wasarura wako kadeyadeya aMIJS vari kurwadziwa nokuti vakasiya vaeresa nzvimbo yavo zvikanzi nzvimbo imwe anokotsika chiti pari nyangwe ari murwere wepfungwa anopora but iko zvino pakuitwa upombo ndoti kana masarudzana imi pamberi penyika ini sinzi danamata ini danamata musangano raJohani Masowe vadzidzi kubva ndaberekwa hatisati ndamboona mukadzi anosumuka pajekerere achisarudza murume but ndakazviona ini nemeso angu ava ndakatogara so vamwe varume vanga ndinawo vachisarudzwa nevakadzi vakatizawo ndichiona nemeso hasi kutaura zvokunyepa sinzi danamata kana kuti vanhu chedu chenyika mukadzi haatendewi kuti asarudze murume hakuna zvakadaro murume ndiye anotosarudza mukadzi waari kuda kuti uyo mukadzi uyo ndamuda omufambira zvisiri zvepachechi barika ragara ririko pachivanhu chedu zvisiri zvechechi saka ndikuedza kutsanangura kuti vanhu vadzidzi vaJesu svinurai Ishmael magoda akurasai munhu haatenderwe kuroorwa pachitsividzo vakatotaura aMIJS kuti mukamanikidza kuroora pachitsividzo dzimba idzo dzadzimire
nokuti panapa panorapwa varwere vachipora. IMIJS vati ukangokuisa ruoko so waipora, kana kukarira mhepo so vaipora. Vese ndosavaona vairwara nechirwere chepfungwa vese vanga vasinganetseka. Ishmaeri achagona kurapa varwere vepfungwa, agona anotorova izvezvi. Ukaenda pagore rokudzinga kana uri murwere wepfungwa haachazvikwanisa, nokuti izwi rakasiwa riri pagora pakanzi ndo pana Paul Range telescope inofroka. Ndosaka yakanzi CZA inoda kuti Center Zimbabwe Africa. Zvikanzi ndo paita mhanza yakanaka paberekerwa mudzimu unera kubva mhiri yegungwa. Ndosaka yakanzi Center Zimbabwe Africa. Ndo pane mweya mutsvene ipo paya. But mweya mutsvene unotama. Amudzidzi vasati vauya ipo paya vakanga vane krawa yavo ndozizosamushana nguva yehondo. Vaiti vakangoisa muchinjiko so vese varwere vepfungwa vaisa mukati vosiya vadhirowa so vaibuda kuenda kuHarare vaiona vaise varimo hapana aibuda, asi vaingodhirowa siete seko ugadzika varwere imomo hapana aibuda. Vadabuda so vairovera asi pasina waya. VaIMIJS vaibuda muchinjiko mumaokomo vese vane mashava vese vaiputsika. Ana Everisha naResby ndo vakanokumbira kuti simba riri pana baba wimbo ranyanya. Ndo takakumbirwa ndosaka pakazoitwa inonzi Besnai. Muchinjiko wakanda unonyura mubudziva muBesnai. Ndosaka VaIMIJS vakati vese varwere makunorwisana nomvura Besnai vaibuda muchinjiko so vese vanozvivesa amaimira padhuze navo. Ndosaka vamwe vaizoti baba wimbo simba ravo rakanyanya. Varoi vese vaiti ukangopesana navo so vaipera kudonha. Saka vakati maitogarisana naye semutumwa uyu nezvaanoita nokuti isu tiri vatadzi. Ndo pakarerutswa zvarakati chitaura zvekuti muchinjiko ukazoendeswa zvamudziva ndokubva kwakaita maoko. Amanueri vaitsukisa pamhanza vaibudisa muchinjiko panapa, vaibudisa nyenyedza. Amanueri yaitsvuka. Amajinesa vaibudisa maoko vaitsvuka maoko. Amanueri aibuda pamhanza. Johana aita zvokupenya. Ndosaka Johana akati ndiri chikatapira, ndiri chikatapira, ndiri chikatapira chinogobora. Zvikanzi nyika ine makoroka, zvikanzi ndichairevhurwa. Zvikanzi ndiri muvhuri wenzira chete naJohani aitaura amajinesta kuti ndiye achapedza basa. Panotangira rukohwa ndipo panobatirwa hove, panotangira rukohwa ndipo pane nyanza kana madhemu. Izwi rakatangira kwanyamweda asi mabhesi hove dzizhinji dzakubatwa pamutumba nokuti ndokukaenda zvombo zvezvo. Zvombo zvezvi zvese zviri mamutumba. Zvombo zvezvi zvese zviri pagora pasanctuary. Zvikanzi kumberi uko kana manetsana vanhu vandakasarudza ava ndimi munoenda musanctuary munokumbira Mwari anza inouya sanctuary. Ndo makanzi kana manetsana kumberi risisipo munoenda munokumbira imomo sanctuary. Akanzi aipindwa nevakadzi. Julius akambouya akaita 3 times achibondera aiuya nevakadzi akatadza kuisa sanctuary. Kokupedzisa ndo kakazopasa. Zvikanzi wapasa naIMIJS pakagadzwa sanctuary. Zvikanzi sanctuary haikwirwe nevakadzi. Kumberi kwatiri kuenda uko kana manetsana musangano munouya muno musanctuary mukumbira Mwari anokupai anza. Saka zvese izvo hapana chati chaitwa. Ishmaeri Magodi akadzinga vakuru byake vakasiwa nawo. Amukohwa Edison Mukohwa akagara kupurazi akadzingwa pagora. Zex pamacheche wakamurova netsvimbo wakamuti uyu IMIJS handisi kuti ndikusapota apamacheche. Zvikanzi IMIJS vati uyu ndomufananidzwa anonzi Mr Mike kutaura Zex pamacheche. Zvikanzi uyu ndiye anorema pese pana kusharudzai muri 4 uyu anokuremerai nokuti uyu anopinda pamusingapinde achitaura pamacheche. Zvikanzi uyu anokuremerai nokuti anoenda mimi pamusingakwanise kusvika uyu ndiye anoenda pamacheche. Zvikanzi mukuru anorema akafanana naMr Mike vachifananidza nemwe ngoro zviri kudenga uko. Handisi kuti ndikumupembedza iwo. Zvikanzi iyeyu ndosaka mombe dzikasiwa dziri 4 dzichirima dziri 4 ukaona dzimwe 2 dzabva kureva kuti patoshota. Akadzinga Mukohwa akasiwa naIMIJS vakadzinga Zex pamacheche vakavadzinga. Chakaita kuti vavadzinga kuhwira ukuru hwemari chete nokuda vakadzi vakawanda nokuti vamwe vakanga varamba kuti aiwa hazvisiri zvatakasiwa nababani awimbo zvamakuita. Vakavadzinga. Ana Chihuri vakadzingwa vese vaigezesa mudzidzi vaibatsirana naChihuri vese. Vamwe vakatorohwa vakatokuwara mumbabvu dzese dzikurutsa ropa kunzi semi amudzidzi vafamba kwenu muchiri pano but ndo vaigezesa. Nomwe ari kupurazi uku izvozvo akarohwa mumbabvu dzese dzinotsvimbo
naIshumaeri Magodi. Saka ndiri kuti ruzhinji rweZimbabwe haruzive nokuti vamwe vazhinji havana kugara namudzidzi payapa. Ishumaeri paakauya ari murwere wepfungwa ndikufungidzira kuti chirwere chadzoka, saka ada kutoongororwa pfungwa dzake kuti dzichiri normal here, nokuti kumashure ukanga ari munhu ari right. Kumashure ukanga ari munhu ari right, but iko zvino zvaari kuita hazvichanzwisisika kuti vakadzi vanosumuka pamberi pevanhu vousarudza, ana tezvara varipo, ana mbuya varipo, ana sisi varipo. Ini nosinzi ndaberekwa ndiri mwana mudiki hatisati ndazviona, but iye ari kuzviita. Ana mai vanotoro hwakavhara so ndisvipira ishanjeu. Nino urombo zvikuru nosangano raEMIJS kuparadzwa kwaraitwa naIshumaeri Magodi. Ana mai vazhinji vadzokera munyika. Ana mai vazhinji vakanga vakareruswa inonzi phase 1 namudzidzi, vazhinji vadzokera mushonga yemupfuwira vaparadzwa naIshumaeri. Bosi munhu anenge akumhanya kuti nini imba yangu ikapazika ndikandinotsvaga mushonga ndipfuwira murume wangu asaparika. Saka ndinouromba kuti ana mai vazhinji maspiritual ese amudzidzi vazhinji vacho vadzoswa kumunyika naIshumaeri. Vakunowira imba yako kuti imba yake isapazike murume asaparike. Atora sangano raEMIJS akulisa kwamarange. AEMIJS vakatimirei pari ndiro runorira mondoro. Saka iye ndo dambudziko raanaro Ishumaeri Magodi. Saka ndakutiri vanhu veZimbabwe vadzidzi vaJesu mese muone kuti Ishumaeri Magodi ada kuti aongororwe pfungwa dzake, nokuti so munhu akanga ari murwere wepfungwa dzimwe nguva chirwere chadzoka paari iye. Nokuti kana makasiwa makawanda ungapera kudzinga vamwe vese uchitora vakadzi uchishandisa mari yesangano zvaari kuita izvi. Izvozvo itori mhosva pabumiro remutemo azvipo. Zvinhu zvesangano ndezvesangano, zvinhu zvesangano tikuzviziva amudzidzi vakasiya vapedza. Saka tirikudza kutaura kuti vaapostori mese muchachisidzirwa kuno vese vakabuda vachitaura ari kutumira vanhu kuya kuzokuchisidzirai kumba kuti hamufaniri kubudisa zvinhu izvozvo. Kana pasocial media hamufaniri kubuda, kana vesocial media vacho vachisidzirwa futi kuti zvamakaita hamufaniri kuzvibudisa zvinhu izvozvo. Vari kuchisidzirwa nokumba nokumba. Saka tisizoti mutemo wacho uri kuti mapurisa vanochisidzirwa. Stebron kana achizvita anonamata, kana achizvita anotumwa nganomusa zvifungo vakauraya. Vakauraya zifungo muembrace mine, yanzi embrace mine yavakanomunyika zifungo akafa. Mhuri yazifungo iri kutambura. Kana achizviti mupostori nganoripa ngozi yazifungo vakauraya. Asi mupostori Ishumaeri. Kana mupostori anotenderwa kuuraya kuna Mwari kunonzi usauraye munhu, usarove munhu, usatuke munhu. But Ishumaeri vakauraya zifungo. Ini ndikutaura pano ndikarohwa ndikatyorwa ndozvokunamata. Iko zvinano chambokoso pamasowe kungoita zvisina basa akurohwa vanhu pamberi pevanhu. Asi kumutaura zvokumunyepera. Kana pari pachikoro, komiti yechikoro kana tadza kuranda chikoro inobviswa kosarudzwa vamwe nevabereki. Ishumaeri Magodi ndi chairman wesangano redu padevelopment. Anokodzero yokubviswa nokuti atadza kurana sangano. Anobviswa. Haisi nyore. Sangano raEMIJS vana vamudzidzi chaiwo havatende kupinda muwaya, akavapa peace order. Vana vamudzidzi chaiwo vaEMIJS vari kutambura, asi baba vanhu vakagadzira sangano iri. Haatomboda kuvaona kungotsika pawaya chete vanonzona kurohwa. Mumwe akarohwa vakamudhonza nhengo yake, mukuru wemapurisa mwana wamudzidzi vakamurova. Handisi kutaura zvokunyepa. Mutemo wacho hatisizoti vakuutora kopi vakamurohwa. Izvozvi vana so vari kuchema vari kunzi baba vakasiya sangano. Akutora kana kurangariro vana vamudzidzi vari kutambudzika kuti vangotsika chete muwaya so vanorohwa. Vana havatombodiwa kuonekwa vana vamudzidzi vanonzi makapanduka. Kana uri mubaba anopfungwa nyange pauri kana ani muenzaniso, vana vako havangatambudzike iwe uripo, baba vako havangatambudzike iwe baba vako vakasiya vashanda zvinhu. AEMIJS vakagadzira sangano revadzidzi, vakagadzira chikoro, but vana vamudzidzi vari kutambura, vari kushupika, haatomboda kana kuvaona. Chikodzero chaasingade kuti vaone vana vamudzidzi ndo vakatanga kuona kuti Ishumaeri Magodi pano paakambodzingwa namudzidzi, akadzingwa namudzidzi Ishumaeri Magodi. Akadzingwa namudzidzi Ishumaeri Magodi. Akadzoka zvechisimba zvese zvotozviziva. Anga asisiri pagora. Akarohwa vana vamudzidzi nokuti vataura chokwadi. Ishumaeri Magodi akanga kugara kushamba. Anga asasatodiwa naEMIJS
Ishmael Magoda akadzoka wega zvechisimba nokuti akanga achora mhiko akanga aita upombwe akandira amudzidzi uyu ngabve pano vakomana vari kuharare kundu vakatonomukumbira ana eshi Kramioji vakati amudzidzi uyu ndiye Ishmael kawa mukati ndiye chairman wona zvanzi anochivi chake chakaita panapa akuwarisa amudzidzi makumbo nezvivi zvaakaita haasi mupostori uyu munhu akutora sangano rokusako marange handisi kutaura zvekunyepa akanga atogara kushamba akatozouya nechisimba kuya pagora paya izvozvo kana muchiti ndikunyepera enda mobvunza vana vamudzidzi kuti Ishmael haana kudzimba kana ukabvunza munhu upi anokutaura kuti Ishmael Magoda angatobviswa pagora asi kutaura zvekumunyepera even kana makana maudhio yangu ndinaye panapa achitobvunzwa novanhu naamudzidzi Ishmael Magodi akanga aburiswa pagora nevana vamudzidzi mushure mekunge vese sangano musango ndobva agadzira peace order kuti vana vamudzidzi havafaniri kutsika pachikoro havatodiwa kutsika pachikoro payapa asangano ndirababa wavo izvezvo zvandiri kutaura vakarohwa tino zvakawanda zvirimo makana mafoto chima video zvese zviripo vakarohwa vana vamudzidzi saka ndozvoita mupostori yekuti mwana womutumwa nomurova unorova mwana womutumwa haudiwe kuonekwa asi baba wake vakagadzira chikoro tadza kuti jaha akanzvi uyu mwana 1 ari muwaya meme akanzvi naamudzidzi unofanira kumavakira supermarket arane nanhasi hapana chakabuda vakamutorera zvinhu zvababa wake nanhasi akutambura inini ndikatotongeswa zvanzi wabatsira mwana wamudzidzi inini ndikutaura inini ndikabatsira mwana wamudzidzi kumashuro vakauya pasangano apo vakamutongesa kuti sei vamubatsira akapinzwa fiye mwana wamudzidzi akabva atochira futi pasi tine mwana wahoko izvo zvaanta problem yekurutsa ropa akarohwa pagora izvo zvida aripo namudedza mugambitu ndikunyepa akurutsa ropa so mwana wahoko atova neproblem mupenyu wese hatisi kutaura zvokuti tikumunyepera kana kuti zvikuita sei vanhu vakawanda vari kurohwa handinomukuona izvozvi kuti ndizotaura futi ndakatorwa inini ndichitaura vakunditomera zvimapepa zvandakuratidza izvi zvokuti chisizira kundipinza fiye ini ndikuti Ishmael handikuche uri chairman wedu handikushe uri mukuru wedu pakuvakwa kwechikoro uri padevelopment yedu yokuvakwa kwechikoro handisi kukuchaba kana wanetsa tichaita demonstration yokuya panzvimbo yedu yechikoro yoyo takubvisa zvechisimba kana uchida uchiramba uchita nharo ndo zvatichaita izvo kana muchitiuraya uchatiuraya pamini ndinenge ndiri pamberi tichaita demonstration yekuwira sangano redu rawakapamba ukachidya bumbiro ramutemo ramudzidzi ndobva waisa rako sangano harisi rako sangano ndoraMIJS ndo muridzi wevanhu iwe Ishmael Magodi uri chairman wedu chete padevelopment kana watadza kurana unobviswa koya mumwe saka tikuti iwewe kana waramba uchita nharo uchishunguridza vanhu vese vane mhosva dzavo uchivatera nokumba tichaita demonstration uchatiurayira pagedhi papa ini ndinenge ndiri pamberi handichokufaini aMIJS vakanditi nhaka wajoina inourayisa Jesu akaurayiwa nenhaka iyi yowajoina ndozvakandiudza ina ndiche uchatanga kuuraya inini tichaita demonstration nyika yese vadzidzi vese ndichavadedza toya tichaita demonstration papa nokuti tikupa mukana kutora mutemo wenyika uchiushandisa kunge wako kudzvinyirira vanhu kurova vanhu zviri kunze kwemutemo simba wakaripiwa naniwe saka ini ndakuudza handisi kukucha kana kutumira zvimapepa zvako kana kuda kuti tiende kuupi kana kuhigh court ndiri kuenda newe handisi kukucha ba kuhigh court ndiri kuenda newe Ishmael wauraya sangano ramudzidzi izvo havana zororo aMIJS ndo mazwi angu kana vemedia mida kundibvunza ndibvunzei Ishmael Magodi ndi chairman wedu mukuru wedu pakuvakwa kwechikoro akadzinga vana vamudzidzi vari kutambura vaprofita vese akavatorera tsvimbo vakasiwa naMIJS iwe yaine tsvimbo dzese akadzipisa nokuti dzakanga dzine masimba iye haasi muprofita Ishmael Magodi haasi muprofita haanamboprofita one day agrastage u ndo akapiwa tsvimbo mbiri dzochiprofita naMIJS agrastage u ndo muprofita pa4 vese vanga vakasiwa agrastage u ndo waiprofita vamwe vese vanga vasinga profita hatisi kuti ndikumuvenga Ishmael mukuru wedu pakuvakwa kwechikoro handina chitadzo naye asi zvaaita zvokuuraya sangano izvi ndo dambudziko chete auraya sangano aisa mutemo wokwamarange musangano achinja zvaMIJS achiisa zvake iye ndinotenda chaizvo iri mudzidzi ibva stage kana uchida kunditsvaga ndogara 3729 chwaridzo uya papa handisi kucha handina munhu wandinocha kumberi kwangu ndinocha mutemo wenyika chete tichaita demonstration rokuya kuCZA ndofunga ndapedza Ishmael ndobva paDotito Chief Dotito mukoma wangu yeyo kana uchida unouya kumusha kwaJogoto
ndokumusha kwangu ndati kana muchida kuchisidzira uya mundichisidzire pa 3729 chiwaridzo 2 munouya ipapo munondwana ndatenda. Ndiwo mashoko ataurwa ayo. Ndofunga isusu hatina chekutaura ipapo nekuti patsamba yakauya yemagwete yaitotaura kuti muri kutora divi. Isu hatina divi ratotora, renyu divi tikutorida mukatotiedza nhasi uno. Aiwa tiripo tinomhanya hatitombotore 2 hours kubva paHarare kusvika pamunenge muri. Kana imimi kuuya paHarare tokurukura zvezvibhakira izvo. Aiwa isu hatiko kwazviri. Chatinoda runyararo uye zvokuti sangano renyu rienderere mberi. Kana mademonstrations atanga aya aiwa hatimire ndonhauka tinouya tichitora zvakare. Toda kunzwa divi renyu. Tibatei. Nhamba dzedu ndidzo dzamuri kuona. Nhamba dzedu tinovimba maanadzo nekuti matitumira tsamba yegweta. Saka ndidzo nhamba dzedu idzodzo. Tibatei mutiudze kuti maredhi here kutaura neDrumas Media. Musatipe mufungo wekuti zviri kutaurwa nevanhu ndezvechokwadi nekuti kangoma kanorira kachiti kwangu toda kunzwa kuti kwenyu kuri kutiwo kudini. Rakuzita ndiRozi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakangane kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to the highest level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.